Yaya iri pavaviri ava iri kuti mumhangari ndiLaudius Tauro achimhangarira mudzimai wake anonzi Christabel Gwashure. Claim ichiti Christabel uya pamberi pachangamire dotito tirambane zvipamutemo. Christabel uya pamberi pachangamire dotito tirambane zvipamutemo. Pamusoro ichangamiro ini takaya mudare rino kuti ndipe gukuru mukadzi apo. Mukadzi uyu ane 4 years akanditiza kubva pangano. Asi mukadzi uyu anoyapamba panga achiya kundichallenge achiya nemapurisa achiya kundimisa miri yababa wangu rini. Saka zvakandipa simba rekuti ndiende kwamambo ndirambane naye zvipachina kuti ari kuti ari mumaoko yangu inini. Ndiwo chete nyaya ina yakanga. Ambuya. Vanotaura muri wenyu. Ndinotenda. Kwete. Ndinozviramba zivana nhasi mudare ramambo. Mashoko ari kutaura kuti inini naiye ndine 4 years ndabva paumba uyezve ndinoenda kunomucharenja paumba ndichitonga minda ndichienda nepolisi. Chinangwa chake chakawira nyadare mubachinzo. Ndachinzwa. Anzi vati tiramba nezviri pamutemo. Muri bese. Pane inonguva tiri tese. Zvokutogara paumba ndiri. Ya muri kuti kudi baba kwenyu vari kuti madzimai zvakwana handichada. Muri kuti kudi inini papo ndinoparamba nokuti akandorora ndine 17 years kusvika pari zvino 25 years muzivara nhasi. Ositara kuti havachada nezvangu. Kana vanhu vakaroorana kana vaine ma15 years still hazvitadzise kurambana kana paita zvinetso. Imi muri kuti kudi murume uyu haachada. Ndinenge ndakutoteerera kubva kwamuri imimi kana tichienda nemutemo but pamwoyo wangu ndanga ndisiri kuda nekuda kwokuti handina mhuri dzangu ndopanga ndikatotarisira. Muchiri kuda mushauri. Amen. Tiri kudzoka kwamuri comrade. Adzimai vari kuti tarisiro yangu iri kuti ndinofira pamusha zvakadii kuti ndirarame ndiripo pamusha nemi. Vari kuti madii kumbodzora tsvimbo. Sore changamire. Inini handikakwanisa kuti ndirarame chigara nomukadzi. Handichada nezvake. Zvachose paupenyu hwangu kana kumuona chako handitori. Ya, but dai mambotipa zvikonzero imi. Kuti sei chaizvo muri kuramba mukadzi uyu. Kuitira kuti iye mukadzi agutsikane kuti ndarambirwa chihure, ndarambirwa kusagara pamusha, ndarambirwa kutuka, zvinyatsobuda zvakanaka. Saka tatuma polisi akaenda. Aregai vasitokopinda varipo vataure vega. Ati kugara pamwe chete kwabata patakaita vanongwani vari panzvimbo hani kana kugara pamushambo chete. Alright. Aiwa, maita zvakanaka. Information iri kuno. Iri kutoziva kuti taita kuti murume anotsvaga neni. Mupurisa tichituma mupurisa akaenda kunotsvaga mukadzi kumwe akatomubata. Zvakanaka matotibatsira handisi pamba. Mukadzi uyu ndakararama naye for 20 years. Ndichirarama naye. Asi mukadzi uyu tichigara tiri pamba pedu. Ainamata chichekwa mutimba nopasi aichengeta bvudzi musoro. Aiti inini ndino mweya wawe murume anonzi Samson. Ndino simba raSamson handibvume kugaragara nemurume mumba. Ndakasvika panguva ndakamuti iwe inini ndichiri mwana mudiki handikwanisa kurarama upenyu hwekuraramisa pano. Unotama dzimba takavaka tine 3 rooms. Aitama dzimba akarara mukicheni akaenda boys club amborara muspare akita sachinjasa dzimba dzekurara. Kusvika ndamuti ndida kuroora mumwe mukadzi. Akasvika pakunditi mira uchatora muzukuru wamwana wanzvadzi yangu. Mwana wanzvadzi yake anga angonetsera nemurume ndobva adzokera kumurume akandobva akakona. Ndobva ndachimuudza kuti ndakuchiroora. Saka kuroora kwangu ndada kuita kwega uyu ndopa akabva arongedza property yese yanga takasenza pamba ndobva aenda kumba kwaamai vake muDarwe. Ndokwaari kwaakasvika kutanga kunogara kusvika pari zvino. Nanhasi stand yatakatenga kuDarwe avaka ane 2 rooms dzaaisa marata ipa marata ndindakatenga zvese takatati pamwe chete slab ndindakavaka. Asi ini ndiri kuti uyu mukadzi uyu ano 4 years akaenda chaanoamba chiya chindishungurudza pamba pangu nemapurisa chikera ndobva ndakamuteera kana kumutsvaga kana kwaanogara. Anodei pamba pangu ngachigara kumusha kwa kufamily yake. Zvibatiso zvekurambwa mapirwa muri kuti kudi. Handizivi kuti dare ringandibvumidze here kutaura ipapo. Saka tatobvunza kuti muri kuti kudi tokupai mukana. Pamusoro inini ndinopikisa. Chekutanga inini ndichibva paumba. Murume akasvika panguva yefoja. Takabva taita zvefoja. Enda zvefoja ukaenda nemabhero. Mabhero anodzoka kumba mari. Yarega kudzoka kumba mari. Inini vaya vaine foni.
foni yakabva yandonochajwa kune vamwe ichibva yauya foni ichisvika foni murume akagara mumba foni yandichipihwa inini ndikabva ndaona mameseji yanga yarimo ekudanana kwaita nemukadzi wari kutaura pazuva ranhasi murume akabva sungwa bva ndidzipa kuti ndipe foni yangu vana bva vashedzera vakati ingawani baba makutouraya avo vane kukorewa vakabva varara inini vanga vaine mbanje dzaiva dzirimo 2 madzindanga akakura inini handizvozvo baba ndizvozvo Kupinde mnao yenye mataura ati murume atatigare pamwe chete makatandogara pachi pamwe chete anobona andika pazo ndotanangura andika ndakabara kuti padzimweni ati kupi zokuseka kasima ngoti titese pamusoro sei ndati ndiri tese mirai munzwe baba aiwa pari zvino inini ndinoti ndiri tese nokuda kwokuti murume wangu ini pandinogara anouya tichiwirirana tichironga tese handiti muri kuzvionaka pane zvandaronga zvacho ndimirire kana mandipa nguva yekuti nditaure chandaifunga mainzwai vakataura zvakawanda zvisina kuiswa nemurume uyu zvinotirasa murume uyu kana ndamubata zvakanaka ati imi maichinja mararaumu handidi kusangana nemurume kusvikira adudza nyaya yaamainini vakazodzokera kumurume idzodzo ndonyaya chaidzo dzasakisa kuti imimi kuzotiza pamusha kuti murume uyu atoita zvacho zvemagerofrendi zvokuti makazoona mumagerofrendi mumafoni make zvaitova nekodzero nechikonzero chokuti murume uyu aikuudzai uri kundipikisa jeri efunga ndo zvamuda kupindura kwese kwamuri kuenda kuna basa ndidai panyaya Samson uye ndiatse muraimba ndonyaya mamufanira kupindura nokuti imimi makanga makurara 1 room muchiita sekuti mukurara mega but maana Samson uye mamusini ndonyaya yari kuti kwete ndinosvika kupi handichada nokuti kudi vana Samsona ndamusoro sekutaura kwavari kuita kuti hanzi ndaichinja dzima inini hangu ndine ndichida munhu mumwe chete vangagone kundita umbo nokuda kuti izvozvo ndinozviramba pazuva ranhasi Samson wacho wozondibata pa24 years nhasi ndopozondibata tanzane Samson ko vana vese nevazukura takambovatsvaga sei tikavaita sendina Samson ini ndairaramo tinotera zvamune muri kutaura imi mamai mambonyendera dare murume uyu ataura kuti tinonguva tisiri kugara tese imi makati tiri tese mupurisa akatomboumisa kutaura uyu sekretari azvichiro umbo vanhu havasiresai vatsvaga vakasiyana ipapo pega tautaura kuti mukunya iko zvino nhau yekuti titaure uyu handina kuona chaataura chokuda kukuipisai kana chinopisai mhosva asi imi mama akuzodzera muchienda kuti tandidzipa muhomwe mama nembanje vatanyatsoona kuti mukutosanza zvotogadzirira kwete kugadzira vatachitora manje nhau yaataura uyu kuti amai anondishungurudza shuya kumwe pamwe mapurisa tataona nhau yamataura apa yanga yakuda kuinterview mapurisa inotaura nembanje saka unoti zvokutaura mumoyo ndezvokwadi imi mutaura zvamanyebeni titurikei kuna changamisi kurambana haisi mhosva tingaswere tichitenderera plus kurambwa hakurambwi ngatisarambi kurambwa nokuti munhu anenge asisadaka vabereki venyimi vari meri muno amen ngavauya patini ya zvakaita advice ngatizivei mazwi ekutaura muno mumudare rachangamire ramambo mazwi akadai aya anenge asingadi chenjerai kupara mhosva kuraza maika pamagara apa ndakataka kutarisai maita kunge bhuru remombe kufuda kamesa makagara neko muno takuona yapa maita kunge bhuru remombe so namakuru kuti andinozviona alright uyu mwana wenyu already zvatoratidza kuti pamusoro kana ari mwana wenyu izvozvo zvatoratidza kuti trouble kukoza pano mwana kuti asiyane noma zvatoratidza nemaitiro amaita okay manzwa mashoko ari kutaura nokwacho wenyu uri kuti urina handirambe zvaari kutaura nokuti iwo ndovaiziva zvaroita kaitadzira nauma kwavo iturikei yapera ausovesa manama tavisa kwamuri mchiomera nyaya iyi right regai nditi isu semadzimambo hatiwanzofarira kuti dzimba dziparare vanhu vambobereka mhuri vana vashanu izvozvi pangu pane mupato nevazukuru hapasi pane vazukuru here hanzi pane vazukuru 4
Saka izvo tisingatarisire vanhu vanenge vadzidzana vakuzivana haniti kwa vazukuru pachitoroorwa vamwe tisingatarisire. Kana dzimwe dzacho dzenyaya dzacho dzatari kunzwa panapa hadzisizo dzinoita kuti musha uparare. Dai tanzwa kuti pane zvechihure kuti vakabatana vakazodai zvakachiti dzimwe dzatachitonga panapa, but dzimwe nyaya dzinogona kugadzirisika. Asi ndegai ndingodzoka zvakare kune akamhangara. Ndanzwa adzimai vachiti inini musha wangu ndichiri kuuda. Unoti kudii? Inini zvemusha wangu ndichiri kuda. Ndangasa ndakutarisira zvinhu izvozvo. Mapurisa foni kai. Regai vabude panze. Budai panze amai. Budai panze. Mukaimende naye panze. Wangokangana wapita usini. Ayo vasiye vende zvopana. Chivapa vaende panze nembona ngaine rufu ile chi vaende panze vatarise. Pamusoro changamuri. Inini kutaura kwangu handidzoke kumashure maringe neupenyu hwandakararama nomukadzi wangu. Mukadzi wangu wandakararama naye shuwa kuti ndibve pari ndakatobva mugoko. Handikwanisi kuti nditi mukadzi idzoka tigare tese pamusha. Kwete. Zvichakwanisika. Sachangamiri ndambokukumbira kuti dai wabomboregerera. Kwete changamiri. Hazviiti. Ndakadaro ndinofanisina kurwara. Amai mazvinzwa ndambedza kuti ndezesa mambo isati fari kuti zvipara vanhu vanokanganisirana vanotadzirana vachizodzokerana vachibatana futi kutanga kugara zvakanaka. Asi ndambozamawo murume kuti inini ndatobuda mugoko mararamiro andandichita ndaatadza. Atizvari mazvinzwa zvekutaura nguva washa ndambedza kuti timire kuti imba imire. Muri kuti kudii? Indanchida kuti imba ida yanga yamira vanhu varegererana. Munoti kudii? Indi kuti handikwanisi kuti mukwasha wangu ramba wakagara nemwana wangu nokuti ivo ndovaiziva zvavaitadzirana kumba kwavo. Right, regai tingapedze nguva. Imba iyi kana takada kuti tiimise iti haichamira imba iyi. Haichamira. Murume, chinoratidza kuti iwowe pamberi pamamba handichada mukadzi chii? Atizvara handi mukwasha wenyu chinoratidza kuti handichada mwana wenyu igupuro raabvisa raiswa kuno kumberi mariona hanzi handichada mukadzi. Asi gupuro rinosiwa kwamambo rinonzi mari yakafumuka haipiwe imimi inosiwa kwamambo. Zvareva kuti imba iyi yaparara kudaro tinogona kuzokubatsiridzai kana mazoda tiri kuzviita tiri kubatsira vakawanda kuita inonzi sharing of property. Kana vane zvinhu zvavakashanda vese zvavakashava pamakore ese 20 years avagara kuti pane mudhudhu pane mota pane chii pane zviripo tinogona kuvabatsiridza zvinhu izvozvo woshiyana zviri pamutemo. Zvikunzwika? Tinovabatsira vanouya tovabatsira kuti vashiyane zvinhu zvavo. Asi imimi kubva nhasi hamuchatenderwa kuti muende muchitinini mumusha umu ndichirimo because murume ati mudare ramambo handichada zvemukadzi. Kana kuna nemapurisa zvanga zvichataurwa hamuchatenderwa. Zvikunzwika? Marambana zviri pamutemo mudare ramambo. Saka zvikureva kuti inini musha umu handichatowanika kana pamba pangu nokuti ava vakaroora mukadzi wavo vakumba kwavo. Saka inini nhasi ndipamba pane mwana. Mutemo unoti kana uchinge warambwa nemurume une kodzero yekutobuditswa mumusha imomo kana marambana zviri pamutemo. Unenge wakutonzi unofanira kunge wakubva mumusha imomo wakutondoturwa mumusha menyu. Ndosaka maona asitezvara vashedzwa vagara apa kuti vazive kuti mwana arambwa haachakodzera kuti achigara mumusha umu. Atezvara kana achiziva kuti murume haana kuroora vakuya vakwira dare kuti ndinoda pfuma yangu. Handi pane vana 5 vana 4 imombe 4 dzedanga kana asina kubhadhara nemombe homa mombe yemasungiri zvese vana vachiklema zvinhu zvavo. Ndoda zvinhu zvangu ndoda zvisungirwa zvangu hada kupiwa vana voklema atezvara. Zviri kunzwika? Zviri kunzwika. Chimwe futi chekubvunza. Ini chekubvunza amheno nokuti takamboenda kuna magistrate mapepa atakaenda nawo ndandinawo. Zvakuchida kuti imi muchindibatsirawo ipapo pamwe ndina ndakarasikawo.
saka zvonhasi tiri muno ina titaura tikubatsirei anga achiti kuti ari kudii mapepa yakatongwa here kwamajasisi amen judgment yacho iri ipapo ya zvaida kuofisi izvi regai timbotoverenga zvedu mumboona nguva yekumbogara zvenyu tichiverenga mapepa tozokupindurai handiti imbogara zvenyu tozokupindura nenyaya yemapepa simukai zvenyu